Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi era rimwe zuva. Zvichokwadi misi haimire kufamba, nguva hadzimire kufamba. Tinotongoti mangwanani mamuka sei, maswera sei, zvichitoreva kuti nguva dzedu dzinenge dzichiita sei, dzichifamba. Ndosaka tichiti nhasi era rimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Vazhinji vainditi ko chirongwa chedu kudzidza kuperi makaita sei nacho, tikati aiwa chinotopera ka ndevacho vanotipa kudzidza kwacho, asi kudzidza kwacho hakuperi. Maiona here Ruma Simitia inedzidziso murondere upenyu. Mamuona here Andrew Neshamba anedzidziso murondere upenyu. Maiona here Ruma Simitia inedzidziso murondere upenyu. Mamuona here Andrew Neshamba anedzidziso murondere upenyu. Rumas Media taking you to another level. Ndofunga vakuru vandauya navo muzuva ranhasi munovaziva, tichivati madzibaba Mutsunga. Ndakambenge ndashayiwa nhamba dzavo ndisazoti vari kugara kupi, asi ndakazokwanisa kuvafonora tate sezvakare ndakuziva kwavakugara. Ndosaka tati tikupei chirongwa navo munge muchinzwa zvakasiyana siyana. Nhau yatinayo muzuva ranhasi ndeyemasari. Vazhinji vanogara vachingozhamba kuti ndine masari kana kuti ndinawo here. Ungazive sei kuti une masari? Iwo masari acho kana umbori nawo ane zvaanokukanganisa here? Ko masari aya anoita kuvarume chete here kana kuti kuvakadzi chete here kana kuti kwese? Ndonhau yatada kuti tiuye nayo muzuva ranhasi. Sekutaura kwandaita taivati madzibaba Mutsunga vari kunguo tsvuku. Takuvati sekuru Nyamasvisva, tikukwazika Nyamasvisva. Aiwa ndikunoshumba. Ndaisa zvanza zvangu. Ndikunotya. Chokwadi. Sanganai nemhuri yeZimbabwe. Aiwa hapana chakamboipa. Ndinoti kaziwai kwamuri mose mativi mana enyika, kumabvazuva, madokera, maodzanyemba, chamhembe, mativi mana nekose kwamuri ndimi munoziva matunhu amunoraramira. Ndinoti aiwa sanganai neni zvakare. Pakutanga pakuvamba tichiri kuyeuka takambosangana zvakare navaNeshamba, tikambokurukura ndichiri kufamba muchinamato chenguo tsvuku tichidanidzwa kunzi madzibaba Mutsunga. Panonzi madzibaba Mutsunga zvinongoreva dingindira rechidau cherudzi rwedu, nekuti tiri vairanzou vana Nyamasvisva, Vatsunga, vazungu vedandi. Saka nekudaro semufananidzo wandakambopa mucherechedzo ndikati muchiona mafambiro anoita chinamato amusati maendera mberi Nyamasvisva. Ndinogara ndichiita nharo nevakasiyana siyana. Indiri Shumbaka, ndizvozvo. Imimi muri Nzou. Ndogara ndichiitisana nharo chiti mhuka huru ndeipi, nekuti isusu kana uchitoombera mutupu wedu nongochoti mhuka huru hausiye mashoko iwayo. Saka ndoda kuziva kuti mhuka huru ndeipi, Nzou kana Shumba? Kana takukurukura panhau iyoyo ipapo pane kukwikwiridzana kwakanyanya Shumba nechikonzero chokuti mhuka huru kana takutarisa mhuka huru inzou, asi Shumba inozowani pamutumbi. Nyange nemabasa iyo Shumba yakamboisa Nzou ndeipi kona yeShumba. Zvareva kuti iyo mhuka yega inoziziwa neShumba kunyange dzikaya dziri 5 dzese dzinozuzuma kana dzaona Nzou dzingatonenera kunobata chimhuru chenzou kwete kubata. Tingaite off topic because handisi kubvumirana nezvamuri kutaura. Enderai mberi nezvamamuditsanangura. Aiwa ndoti mufaro wangu kusangana zvekare paDrumas Media. Sepakuvamba ndo patakamira zvakare nanhasi uno. Tine maringe nekukurukuro nekudzidzisana zvine chekuita nematambudziko anosanganikwa nevapenyu muchirarama nezvinokonzeresa matambudziko iwayo kuti azongopedzera akuzonzi apa munhu. Zvinofanana nechirwere chaenda kunokurukurwa pazuva ranhasi uno chatoda kuti tibatene kunodzika nezvacho. Ndinoimba kuti muchateereresa uye muchabatisisa pakukurukura kwandichatanga kuita pamusoro penhau iyi yakurukurwa nezvayo ichitaura nhaurwa yemasari.
tichiteera panhoroondo yedu yechivanhu yepasi chigare, utenda hunokonzereswa unonzi masare hunobvira padambudziko rinokonzereswa kuburikizwa neushandiswa sezviye zvatinozotanga kunonzwa patinofamba kunzi aiwa uwe unoshandiswa kana wakarara, kusangana nevanhurume kana kusangana nevanhukadzi wakarara usiku. Zvinovapa unoshandiswa paya paine zvikwambo zviya izvi pazvinenge zvichikushandisa nekuda kuvanenge vakaromba mukati memadzinze kwatinobva. Zvinopedzisira zvava kunoti paunenge uchishandiswa paya apa, paunoshandiswa urota uchirarwa kana urota uchirara nemurandakadzi, kududzira kuti paunopedza kurara nechinhu chiyachi chinoenda kunosiya hunye mukati medumbu. Pachinosiya hunye mukati memuviri ndo zvinopedzisira kumagumo zvaakunogadzira matambudziko kuti zopedzisira taane utenda hweyewe wamunoti wamakudanidza kuchirungana kwakuchipatara hunenge hwakunzi mafibroids kuchishona tobva tati masare. Saka nhaurwa yemasare iyi inonetsa vanhu vazhinji pakuikurukura nekuitsanangura nezvayo vane shamba. Tikacherechedza pamusoro penhaurwa yemasare, vanhu vanotsanangura pakasiyana. Vanoti masare mapels, vamwe vanoti masare ndo mafibroids. Asi masare aya anouya nenzira dzakaita sei dzakasiyana. Masare kana takurukura pamusoro pemasare ari pamhando dzinokwana kuita 4. Masare atinonyanya kuziva atekeshera kazhinji tinonzwa achikurukurwa nekubatwa kuvanhukadzi. Kana achibatwa kuvanhukadzi zvinonzi une mafibroids mukati medumbu kana une masare mukati medumbu. Iwayo masare mukati medumbu kana kuri kuchivanhu ndo atinodanidza isusu tichiti zimai. Kududzira kuti masare iwayo mukati mehura iwayo ndo amunoti munoona vanhu vanoti kana akava murandakadzi ari munasikana zvezvo anoti kana akabata pamuviri panenge pachibva nekuti ndo anenge achikura nekuti anokurira mukati mechibereko. Zvichifamba sekunodaro iwayo masare emudumbu iwayo ndo anosvika panguva yekuti anoputika. Kana achinge aputika ndo anozosasadzira kuti uzoguma waane masare epamuromo pesikarudzi kunyanya kumadzimai. Aya masare anozowanikwa apamuromo pesikarudzi ndo masare anozokonzesa kuti kana unogona kuzvitakura mwedzi mupfumbamwe igoita sei igokwana. Asi kana achinge akwana mwedzi mupfumbamwe yeyo wakuti uchinopona mwana anofa pakuita sei pakubereka pozonzi abereka mwana akaita sei akafa, but panguva yose mwana angachita sei zvake anga achikika. Zvichiva zvinokonzeswa nechi nemasare wane shamba. Saka ndo patoda kuti tipe chidzidzo kumhuri yose neruzhinji rwese pasi rose, kumunhu wese anorarama, nekuti hakuna asina mhepo dzekwake dzinoita sei dzinomutevera. Zvinova ndo mavambe anokonzeresa kuti kumagumo tizopedza taane matambudziko ekunzi tine masare mukati mehura. Saka masare aya sekutsanangura kwandaita ndatari ndatini pane masare ekuvamba ndo anotanga anenge ari mukati medumbu. Asi dambudziko ratinoita tichirarama kumadzimai hatikwanisi kunzwisisa kuti isusu tine masare nekuti hatikwanisi kumaona. Asi kumaona kwatinokwanisa kuita isusu kuti tine masare poshi zvinokonzera kuti kana ari emudumbu munhukadzi anoita kushaya hanya nechikafu, pamwe pacho anozwa kufufutirwa. Kana masare aya achinge aenda kuzasi kwesikarudzi uko anoenda kunopedza chido nebonde kumunhukadzi. Uye zvekare masare anokonzeresa kuti panguva yatinoti isusu tinonosangana mukati mememba mai vachisangana nababa sezvozvo vanoti panguva yavanonosangana iyai iwo masare pacho zvavo zvaanoita anoti kana achinge akura paipai anoita mvere. Handiti tine mvere dzedu dzatinadzo dzekusikarudzi, asi iwo anoita mvere dzinenge dzakasimba. Saka zvaanoita mvere dzinenge dzakasimba ane matambudziko aanokonzeresa ipapo. Zvimwe dzenguva anokonzeresa kuti kana baba vakanosangana namai kana vaine masare amai, panguva yeye vanenge pachishandwa pachitwa basa, mvere dzedze dziri pamasare dziya idzi dzinoenda kunobaya mabhora ababa. Dzinge dzanobaya mabhorani ababa, saka pane mvura inoriliswa nezimai kubva mukati mechibereko. Mvura yeye inobva yanopinda muna baba, zvinova zvinozokonzeresa kuti baba vari pakati pekuita bonde nhengo inobva yaita sei inobva yaneta. Uye masare anokonzeresa zvekare
kuti baba vanogona kupedzesera vakushaya chido naamai kana vaita dambudziko remasari. Zvinoponzeresa kuti amai vanozopedzera kuti asi baba vari kugutira kunze here. Chikonzero nemhaka pavari kurara naamai vanopedzera kushaya chido nekuti mvura yaya yemasari yaya inoshipwa nemasari nezimai riya riri mudumbu riyaya inoenda inopinda mabhora ababa, inenge yakushayisa chido, inobva yaudza mwoyo kunani kuna baba. Zvoita sekunge baba vakuenda kunosema ani zvakare, vakuenda kunosema amai. Rinova dambudziko zvakare rakuitika kuti kunana amai akawana munhu anenge afambidzana naye ati aiwa ndawana wangu kuti ndise ndigare naye, kana kuti baba vagere mukati mememba naamai sepawanano. Dambudziko iroro rekunge vachinoshandiswa rikaenda ranobara masari mukati mehura, rinopedzesera zvakare rakunopa sejambwa kuna mai. Vanenge vakuita semusemwa pamwe pacho kurehwa nepausina kuita sei, pausina kutadza. Munga mumabasa anopa jambwa kuti zvese zvaunovavarira zvinotadza kufamba zvakaita sei, zvakanaka. Uye hombarume inonosangana namai vane masari nekuda kwokuti masari anosasadzira, nekuti tataura pakuvamba kuti masari anokonzereswa nekunge washandiswa nemhepo. Saka mhepo padzinosiya hunye rinenge rajambwa rakugara munani muna amai. Zvadudzira kuti imimi ane shamba mukaenda mukanosangana nemudzimai ane masari, kunyange nemabasa enyu zvakare anotanga sei zvakare anotanga kudzikira. Zvinenge zvaakunotodza kuti munyama wewe wakunobva pamasari aya ari panani, ari pana amai, akusakadzira nekwamuri nekuti maita nyama imwe chete panguva yamanoshanda basa rimumba yemukati. Ameno pari kubatika ipapo, pari kubatika zvichireva here kuti kana uri murume anoti uyo mudzimai wasangana naye wasangana naye zvinogona kukupa problem. Izvozvo munozwa ndope pakanzi gonyera pamumaruva enyika adi aperi, nekuti matambudziko atiri kusangana nawo ndeyekuti unogona kutiza uchiti mumba mako waora mwoyo namai, pamwe hauna ruzivo rwekuziva kuti chakonzeresa pamachi masari. Kwauri kuenda kunosangana zvakare neanani neanawo. Wasangana neanawo ndo panobva papesa panzi kubuda kwamuri kungoita ndokwangokonzesa chi munyama isai gumbo pai pamwe chete. Nekuti kana ukaenda ukanosangana zvakare neanawo ndo papanozonza kunzi aiwa munhu wauri kufambidzana naye ane jambwa, ane mhepo yemunyama. Zvakukonzesa zvakusafamba zvakaita sei zvakanaka. Ndo patinoona papaita kunoti mumabasa umu mabasa akunopera zvisina chi, zvisina gwara, zvisinei nekuti mhepo yekwako yakutarisa. Muri kupanzwisisa ipapo? Saka tichinotarisa matambudziko akafanana neiwayo atambudza vanhu vazhinji nekuda kwokuti vanenge vasina chi, vasina ruzivo, nekuti ivo mai pachavo havakwanisi kuzviziva kuti vane masari here. Saka ndine dzidziso yandinoda kupa nhasi uno pamusoro penhauro yechi yemasari, kuti kuna mai tine mvura yatinobuda yeye yatinotota nayo ichinge yabuda. Tinofanira kuti patinotota pepe tinongonombora zvishoma shoma kuti unzwisise kuti nemasari kana hauna. Ukanombora mvura iyayi ukaisa parurimi unonzwa chita seinovava sekuda kuvavarira kuita segavakava, obva wazwa kuti une chi, une masari. Asi ukanombora ukanzwa chita seinovavira setumunyu kudai kududzira kuti hauna chi, hauna masari. Ndofunga muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Ndicho chirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Tina sekuru Nyamasvisva wamaiziva nezita rekuti madzibaba mutsunga. Nawo matisusu tine mhando dzinokwana kuita ina. Ndanzwa muchitaura rezimai rinenge raputikira mudumbu. Toti ndo mhando yekutanga nai? Ndo mhando yekutanga iyo ndio inobara masari ese anozovapo kuti pazonzi pane sari rechi repamuromo wechibereko. Saka robva raenda kuchibereko, kumuromo wechibereko. Ranumber 2 kai? Ya number 2. Ko number 3. Number 3 tine sare zvakare inonzi rematsatsa. Iro ndo rinoita setumapundu tokaita setumhopo. Asi tumhopo ito tunoita mukati nechemukati zvishoma mesikarudzi yamai. Kana tichinge twadaro ito tunosvipa urwa hwatinosvipa. Tichinge tasvipa urwa ihwohwo ndo umwe zvakare unokonzeresa zvakare kuti jambwa riya panonosanganikwa na baba. Anditi mazvona. Baba vanonosangana zvakare nechi nejambwa rakafanana nairoro. Kozoita sare rekupedzisa ndofunga ndasanangura sare rekutanga zimai rinova ndo rinovamba rinokonzereswa nemhepo dzinotishandisa rinovandika mukati mehura. Rinova ndiro rinozoti rinoputika
richinge raputika ndo rinozoita mazai anoenda kunobara aya anozowanika ari paini pamuromo. Pozoita iro rematsatsa randita retimapundu rinowanika riri mukati mechi mukati zvishoma mesikarudzi. Kozoita rinonzi regono. Regono rinobata mativi ose. Regono rinobata kubva kunana baba rinobata kunana mai. Ndo patinozonzwa papa nekuti remudumbu rawanirwa zita kuchipatara ranzi chi mafibroids. Nyangwe nere pamuromo zvakare riri kunzi chi zvakare mafibroids. Asi iri rematsatsa handina kunzwa parambo mentiononzi rinonzi chi kuchirungu. Asi sinoriziva kuchivanhu nekuti rinosvipa urwa ndo rinokonzeresa kuti mai vanobuditsa mvura dzinoita sei dzinonhuhwa. Zvokuti rinonhuhwa mukanzwa kana munhu ane masare iyo andataura ematsatsa iyi anonzi anenge achiburitsa hwema kuchivanhu tinoti hunzi. Hwema hwehunzi uhu zvaunoita ndowekuti izvozvi togona takagara tese kudai so munotanga kunzwa hwema uchibuda papi pandiri unenge uchitokuvhiringidzai wekuti vanhu vese vanosudurika pedo newe. Chinovasudurudza pedo newe hwema uhu, asi iwo pacho zvako kana ndiri ndini ndiri semunhukadzi ndiri ndini ndinawo masare iwayo handikwanise kuchita sei kuzvinzwa. Saka vanhu kuti vachikuudza pamwe pacho vanonyarata kudurire pachena kuti wonawe dambudziko rauinaro iri rinoda tiite sei rigadziriswa. Saka vanongopona nekuita sei nekusvosvenera nedivi kwani kwako ozoshamisika kuti kuvanhu vari kundisema vakunzi unongosemwa nevanhu kwete. Hwema uri kubuda mauri wausingakwanise kunzwa iwe asi uri kuita sei uri kunzwika nevari pedo newe. Ndo zvinonyanya kukonzereswa nemasare ematsatsa andataura nezvawayo. Kozoita kana taakukurukura masare egono. Masare egono ndo azoenda kunodanidzwa anzi mapiles kuti pazonzi munhu akubuda chi musana. Aya mapiles aya anokonzeswa zvakare nemasare ari muchi ari mukati mehura. Asi rakunzi gono nekuti ragodza. Saka zvinoreva kuti munhu ukatoita mapiles une masare unenge uine masare. Ukatarisa marapirwo anoitwa mapiles nemarapirwo anoitwa mafibroids mukati medumbu zvakaita sei zvakafanana. Saka zviripo here zvokuti toti inini baba ndini ndine masare kana ndichisangana nemudzimai wangu anga asina anozopedzisira anawo ndizvo. Izvozvozvo kumunhukadzi zvinokwanisa kunoita sei kunoitika sekudii sekudaro. Fanane nekuvanhukadzi kuvanhurume kuti uzive kuti mukadzi wako ane masare paunonosangana namai paya wapedza unogona kunzwa mukati menhengo yako nechekumberi kuchivavira zvounotanga kubata otanga kuita sei kukwiza musoro wababa nekuti zvinge zvivavira mukati zvinokonzereswa nechizvo zvozvo nekuti unenge wasaka chii unye hwemasare aya haunosvipa. Saka paunoenda paipe unonopinda kamukati mechizvaro chamai ndo paunobva wasaka chii uturu hwemasare aya ane mapanzwisisa. Saka izvozvo zvine magadzisiro azvo kuti mapiles pamwe chete nechii hazvikwanise kuti zvichekwe. Handidi kundinzwisisa. Hazvichekwe. Unotopiwa mutombo wekunwa. Kana uchingopiwa mutombo wekunwa ndo unoenda unda sei kunopedza nekuti dambudziko rinenge riri muchii mukati rinenge riri mukati. Saka tiri kuti isusu matambudziko anokonzereswa pamunhu nemasari tiri kuti pane munyama. Tiri kuti mwana anogona kuzvarwa akafa kana kubva kushaya hanya kwababa ndizvozvo kubva kwepamuviri ndizvozvo. Ndapi mamwe matambudziko sezvandatsanangura kuti iwo pacho zvavo masari inenge itori hunye hwemhepo yakaipa yagara mukati mechi memunhu. Zvinogona kutokonzeresa kuti iwe wenyange kana ukava nechichemo chavasangana nacho kana nedambudziko ravasangana naro munhu anogona kunge aine kapasiti yekukuita sei yekukubatsira. Paravanotadza kukubatsira nekuti pane usemwa hwatogara hwaamunyama yani yakukududzira kuti muchidimbu tikutaura kuti masare pache zvawo anotokonzeresa mhepo yejambwa zvichiro tinogona kudzingwa basa ndizvozvo chaizvo nekuda kwemasare zvakanaka chaizvo.
pakaipa muri Zimbabwe ndo chirongwa chatinacho, asi zvinezvika takuita tichisvika kwamvura yacheka makumbo. Ndofunga sekuru Nyamasvisva tichavati nhasi muvhuro, every muvhuro vapote vachiuya tichikurukura navo zvirongwa zvakasiyana-siyana. Kana muine mibvunzo pamusoro pemasari patinotanga chirongwa chinotevera, tisati tatanga chirongwa ichocho, garai matumira mibvunzo yacho vari paDrumas Media WhatsApp group. Tichakupai zvakare nguva yekuti mutumire mibvunzo pamusoro penhau yatinayo muzuva ranhasi yemasari. Vanayo vasiri pa WhatsApp group, ipapa pa-comment section garai matumira mibvunzo yenyu patinosangana nawo musi wemuvhuro unouya. Tichatanga tamboadresa maquestions iwayo tisati tatanga kukupai new topic. Ameno mashoko enyu Nyamasvisva ekupedzesera amungade kupa ruzhinji rweZimbabwe pamusoro penhau iyoyi yemasari? Aiwa, pakanaka Shumba. Nhau rwaya ndingada kuti ndisvitse kwamuri kuti muitore nemaoko mairi mugoibatisa zvakaita sei zvakanaka. Ndofunga ndapa mucherechedzo semakurukurira andaita kuti kana masare ari pamunhukadzi hakuna anokwanisa kuita sei iye pache zvake haakwanisi kuanzwisisa kuti anawo, asi mamwe matambudziko aanosangana nawo anogona kuita kuti agopedzisira akutanga kuzvitsvaga kusvika pakuzunzwa kunzi une masari ndo anokupa chii jambwa, uye akashaya kubatsirika masari waya akaramba arimo mukati menyama dzako. Ukaona asvika pekuti aputika abara yepamuromo wesikarudzi, ukaona abara seandataura yematsatsa iye emapundo aya, kududzira kuti kumagumo kwacho unopedzisira wakuzoona kunzoku wakuita imwe yakaita segrowth yekuti hainzwisisika kuti iri kubva kupi. Oenda kuchipatara otsvaga kuti ingava STD here kana STI here, chingava chirwere rudzi chanda sei chandibata, chogotsvagwa chogoita sei chogoshaika, asi iwo pachako uri pakuita sei uri pakutambudzika. Saka ndikuti kurudziro yangu hombe yandinayo kwamuri ruzhinji rweZimbabwe mativi mana nekwese kwamuri, ndoda kuti mundibatisise pachinhu ichi. Edzai kutsvaga dambudziko iri mukaona uine dambudziko kana kusangana sezvandatsanangura izvi, nekuti mumwe munhu unogona kuti uchisangana nababa so Shumba munozovati kana munhu ane masari, especially kana kuchiri kuti achiri mudumbu chete, ndo pamunoona pepe mudzimai wenyu mugona kuti panguva yamatanga kugara naye ndizvo panguva yamunoti mapinda mukati memba yemukati maenda pabonde paya munotoita zvakanaka, hakuna mvura dzinoita sei dzinowanda. Asi nekuda kwokuti kana munhu aane masari ndo zvinokonzesa kuti munotombomira kuita basa, motombopa mukana mai wokuita sei wokupukuta mvura nekuti inenge yaita sei yakuwanda. Izvozvo zvinokonzeswa nechii zvakare nemasari. Saka kurudziro yangu kwamuri ndeyekuti kana makanditarisa uye muchinzwawo zvisi zvandikuita sei zvandikukurukura nemi, tsvagai rubatsiro nguva ichipo, nekuti tingapedze pamwe pacho tigotuka mhepo dzekumusha asi dambudziko radyarwa mukati menyama yako rinoda kuti rigoita sei rigopedzwa nezvaro. Saka tiri kuti here masari iform of STI? Kwete, hatisi kudaro. Nekuti ndozati vazhinji vanenge vakutofungidzira kuti kuda pamwe chirwere chepabonde chandibata. Kwete, STI ichirwere chepabonde chinowanika mukunge wani maita sei masangana, ndizvo chine matambudziko acho emasanganirwa acho maringe neunyanzvi rwanocherechedza nezvazvo. Iyo inyaya yatichazokurukura nezvazvo kana tazoiwanira nguva. Asi panhasi uno ndikutaura pamusoro pechirwere chinouya nezvikwambo kana kuti mhepo dzatinosundirwa dzinouya kuzotishandisa, dzinosundwa kubva mukati memarudzi edu, zvine maringe nevane zvinangwa nezvavari kuzviitira, zvinozosika matambudziko. Nhasi uno tizonzi taane masari, masari azopedzisira uzonzwa kunzi iwewe une mhepo une jambwa iri papi iri pauri, paunosvika pane vamwe haonekwe sechinhu, nyange mashoko ako haana chiremera, nekuti mhepo iyi yatodyarwa yamunyama yani yamunyama yako. Aiwa, tinopa kutenda sekuru Nyamasvisva
ndoziva kuti vana Madyira pana Madyira ndiye anga akandituma kuti mbonobvunza mubvunzo wewe. Ndofunga mapindurwa Madyira pamusoro pemasari ari matambudziko akasiyana siyana amunoda zvakare kuti tinge tichikurukura pamusoro pawo. Makasununguka kunyora mucomment section imomo, tinoverenga macomments aya tichingobhoeka nevanenge vachitituka, tichipa thumbs up kune vanenge vachirumbidzwa basa ratinenge tichiedza kuti tinge tichiita. Ndisekuru Nyamasvisva vatanga tinavo muzuva ranhasi, madzibaba Mutsunga. Tingati pari zvino tasvika kwamvura yacheka makumbo, asi tisati taenda manga muri kuedza kunditsanangurira nekuti ruzhinji runokuzwai muri madzibaba izvezvi maasekuru manga muri kuda kunditsanangurira ipapa kuti link ndosaka here zvichinzi vanhu venguo tsvuku in'anga. Sekutaura kweruzhinji rweZimbabwe vanoreva vachidaro kuti nguo tsvuku in'anga chikonzero nemhaka nekuti nguo tsvuku ichivamba nevakuru vedu mutumwa vachitanga kuvamba basa iri. Vakachiti ndakatumwa ndiri svikiro kumasvikiro, ndiri muprofita kuchiprofita, kududzira kuti kana tiri kunguo tsvuku inopembedza mativi vose, hatizomborerekera divi rimwe chete. Asi kumagumo tinobva tadzoka padingindira rekuti hakuna chiprofita chinozogara pamunhu kana pasina dzimu rekwako. Vanhu ivava ndo maback to sender specialist. Tichazonyatsoikurukura nhau iyoyo kuti senda daro. Plaipai takambokuudzai futi kuti zveback to sender vanozvigona. Tichaiunza topic iyo tinzwe kuti kana makuita back to sender imimi zvichine umwari mukati here kana kuti hazvichisina. mureZimbabwe akari mafaro angu makuru kuti tinge tichitandara muzuva ranhasi. Aiwa shumba yakudzova zvayo. Ndosaka chiti Drumas Media ine dzidziso inopa gwara reupenyu. Ngatsanganei mune zvimwe zvirongwa. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level.